Philip Chiyangwa has tied the knot to Sarah Frankis msikana wake we 10 years. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. After 10 years here, night guys. Muchingo mukamakuseni muchingoti I love you. Good morning. I miss you. Zvinhu zvacho soka. Zvinotorwadza moyo, but vanhu vazhinji vari kuti aiwaka ndo zvinoratidza kuti muchato wakaoma. 10 years uchitozamawo kubatanidza mari but zvichiramba. Saka kana maona isu mageto youth tisingarori zivai kuti chero mabhosi chaiwo anafidza zvakatovaomera. Their relationship started long back apo pavakatanga a company pamatenda, or actually they get tenders to supply ZRP nemama supplies, but boss vanga vakarora. So it was a relationship, a secret, a public secret relationship yavo. Chiyangwa has been married to Saniso Katerere vakagara vese for decades, but they only separated in 2020 in a messy divorce. Vakabva vati aiwa isusu we have irreconcilable differences. Saniso akati iye Chiyangwa anorova, emotionally is very abusive, zvakare neverbal abuse. So akati iye hachakwanisi kuramba achigara naye. So when she left akatora imba yave kuBryanston, Mercedes GL E-Class zvese, family kuchinoi, mabasi, a lot of things that she took with her, as well as 50% shareholding at Chiyangwa 17 companies. Uye ari kuti Chiyangwa is the one ari kufinance even the life yaSaniso Katerere, but hazvina kumustopa kuti awire zvakare mulove. Hey guys, he's at risk of losing another 50% of the 50% that he has. Imigan, but ungazogara here usina munhu wekudanana naye, hazvizoite. So someone tweeted akati iye true love wins finally. Love ties the knot. After over a decade of a sweet and enduring relationship, businessman Philip Chiyangwa and his partner Sarah Frankis has said I do in a grand Harare wedding ceremony surrounded by esteemed businessmen, dignitaries and loved ones. Boss Fiza vati kokana ndanyura vachibva vadansa to that song. A lot of comments came through from mystery. Even Chiyangwa akaita 10 years asati arora 1. Saka how do you expect kuti mwana womwe munhu ukangodana naye 8 months wakutorora? Yesaya mbinga yedu yemunyika yarora. Congratulations to Mr. and Mrs. Chiyangwa. Panonyura munhu manje maimba yenyu kuti kana ndanyura, asi pana achanyura chete. The first millionaire wandakatanga kuziva. Congratulations. Michato dzacho mabva madziunganidza tichiri kwaChivhido macomrades. Chishona chacho amenoti vari kuedza kuti kudi more than 10 years vamwe vakarorwa kahobo. We have lost count as a country. Congratulations ako Philip, at least mukadzi wako haasi kuchata nemari yake. Inga vanhu vari kudanana kunzoko. Blafidza, I'm happy for you. Fidza munhu anogona kurelata chero nevechidiki. So the whole country is happy for Blafidza. Nyaya ingoripo chete ndeyekuti pasave neanonyura very soon uye vagarisane zvakanaka. Iyo kambiri yavo yataurwa naSaniso Katerere yekuti vanorova uye pane abuse dzakadaro. I will just hope kuti hazvizouyi kumusha mutsva, but since vanga vava vese 10 years, chimwe she knows what she's getting herself into. Makorokoto Mr. and Mrs. Fiza Chiyangwa maita zvakanaka, maseta example, mageto youth tiri kutevera.